Baba wako mufananidzo ndongoita kushanda nekuchata ka. Ndongoudza vanhu vese kugara vakagadzirira. Ini ndini ambassador weZimAsset. Saka hapana chinombonetsa kuno zvinhu zvese ndoronga ndindounganidza vanhu. Eh, ukansera iwo urabvisa kansera ripo ka remember. Saka urabvisa kansera ripo ka unotouya kuvanhu wozvintroduce. Newe newe mukadzi iwe. Wakakwana here iwe? Wakakwana? Eh, Chii chiri kuitika pamba pana? Saka kana uchirwara iwe ndiwe uri kuzadza nhingi tsvina yako muurasira hunhu hwako munhingi umu muchibage changu. Aiwa kana kuti asi. Saka kana toilet kusina mvura ndozvirongwa kuti upinde muchibage changu uchirasha hunhu. Ndindakakurei. Zvauri kuenda kubhawa wakambonoona kubhawa ndichimira newe. Saka kana kutoilet kusina mvura madii kuita zvokunoteka panext pamugodhi apo. Hakuna chakachongwe mvura yacho iri kunetsa kuwana. Handigoni kuchera bhaketi remvura kuti ndiritakure mudumbu muri kurwadza. Saka mudumbu mangu kurwadza. Zvamuri kuenda kubhawa makambonoona kubhawa ini. Ndikuda mari yangu yerendi mangwana chaiyo ndikuda mari yangu yerendi. Ndikukungongowa kudhiri ndiko. Ndikuda mari yangu yerendi. Iwo kushanda kushata. Hallo? Hallo kushanda kushata. Kushanda hallo? Iyo yakata foni yemwana wangu. Anomona ndikutaura nemwana wangu kushanda kushata daita cancel. Michini rendi yangu. Handitika. Mandipa rendi yangu zvofarana. Handitika. Ndiri kungoti ndikangopora chete ndotoenda kubhawa ndikangowana mari mazuva mairi ndotokudzorera ino. Ndikukupai mazuva maviri mazuva maviri achingodarika. Rendi yangu ndechitoida. Pasina rendi yangu hatiwirirani. Saka ime dzoka minde kutoenda zvamunoda. Zvazara izvi zvichashamisa here izvi unouya panapa vamwe vanoti chichigara wakabata zvidoro ipapo manje vanzaiwa wanguka wanguka hauna kana kodzero yekundidzinga pano. Wakundijairira zvinzwaka usafete mari rinorerori. But ubona mama no. Aya wakani wangu inini unozati mari ndaiwana sei? Saka mama unovaitira sei? Aya usandijairira zvinzwa. Ari kukuchengeta pepe Aya Handizvide uri kuzvinzwa. Vasiri kutesa kuroora here izvozvo? Aya handibude. Handibude. Tanga waroora. Ndati roora. Roora utonge mukadzi wako. Haunditonge inini wazvinzwa. Hazviite ndikutaurire murume wezita. Tanga waita mukadzi. Unotirira mama panapa. Ndezvako tanga waroora. Asina kuona panapa ndikuto. Roora kani roora papa panapa panotiwa here. Asina kuona panapa. Kana uri murume uri kutizei? Uri kutizei kana uri murume? Roora mani iwe. Zvako zvekupenga izvi. Handijairiro nana asina mukadzi inini. Tanga waroora ndikotiziva kuti uri murume. Zvako zvekujairira. Ndotobva zvangu Joza kutopindira. Kubva kuJoza Umu mune malaptop, umu mune grocery, umu mune mari. Ndikutoona kakuremerwa kwacho kuti munhu anenge ari kutobva kure chaiko. 3 mabhegi pamunhu 1. Aiwa ndazviona. Ai. Kuri sekwa kuJoza. Akuri bho kutoshaya kuti ndoita sei panapa apa. Neiko? Ndichingotiwo pamwe ndogona ngokubatsiraiwo kana zvichiita semunhu wakubva kune zvinani. Kubatsira kuita seiko? Tenga maputi apo. Aiwa handikine maputi. Hapana chandinodya apo ndotodyira kana kutake away chaiko. Ndoda kuona ndogona kutokusiyirai kana imwe mari. Kudi ndisiyirewo zvako. Ndite kuti pamidzire staff yangu yatova shoma iyi. Mazuva ano hazvina mari izvi. Mari yandinayo ndazongochinja mari yamuri kushandisa mazuva ano. Munongoonawo pekutanga. Alright, waita basa zveshuwa. Kana kuti Waita basa. ndichingosiya nenhingirikini. Nechii? Mabhegi achakwana ndibvisei. Ndibvisei, bvisei. Ehe, ehe. Ya. Yeah. Mune malaptop imomo. Munogona kungona yekutamba. Alright. Ko sekuru. Umu izvi ndakusarawo nazvo zvirume. Sekuru ndipeka changani bhegi. Aiwa chiko newandi kuku. Aiwa mirai kana. Sekuru grocery renyu tinokugadzirira mari Aiwa grocery, aiwa grocery kuita sei? Tarisai umu sekuru. Iyo mira titi. Imari yese. Aiwa. Aiwa. Saka uchireva kuti laptop wandipe here? Aiwa. Itu imwe irape. Alright. Iri grocery rasekuru wangu ndaida kuti ndisvike naro. Asi vakakuwana pekutangira. Saka munongoona yekutanga. Saka handisi kunyatsonzwisisa apa wasiya uchiti uchadzoka kuzotora here kana kuti? Wo saka vandipa? Ya, ndanakirwa zvesho. Inga waita zvako naiwe. Zvomboda kutora nguva here, zvoda kungoti gagaga. Aiwa, aiwa waita hako. Chokwadi. Alright, zvakanaka. Ochera ava ndo mama nadhedhi wangu. Mama nadhedhi uyu ndiye musikana wangu andoda kuzorora. Aiwa zvakanaka. Makadii zvenyu baba? Makadii zvenyama? Makadii mwanangu? Mati ndichiyera? Ndichiyera. Ya. Aiwa zvakanaka. Ya, ndangoti ndiro rimubatsirana kubikawo, kusukawo zva kuti zvinonyanya muri mega hazvizoita. Nanditi kukura kwa. Musha wakura kwa. Achiyera. Ngambire kari mwanangu. Nyangwe musati mauya zvenyu. Asi muchauya pamba ndo pano. Zvakanaka mwanangu. Saka iye mwanangu mwana akuzivikanwa here kwenyu sezvakaita izvi? Aiwa, vamwe ndo vanomuziva, vamwe havasati vaakumuziva. Aiwa zvakanaka, kana kuzivikanwa ndokwakangonaka mwanangu. Aiwa mama vanomuziva zvavo. Handiti. Waona mamoyo musha wakukura kwa. Aiwa ndazviona. Waonga. Ndiro dziya tashoma manje kwauri. Zvakanaka imama. Alright, alright. Ndukuya. Hapana zvandikaitika kunzi atone pamiri. Ndaimbodii mama, hapana zvandaimbokwanisa kuita. Unyatsoitawo kawaiti wedhingi mwanangu. Andinoita pamberi apa ndinoita. Andinoita, ndinomuchengeta. Asi handikuziva kuti baba wako havachasevenzi zvazvo kungokiyakiwa zvauri kuita zvinozozvikwanisa. Ndozvikwanisa mama, ndoenda kumaricho. Ndoenda kumaricho, mwana wevanhu ane pamiri ka. Rudo rwakakosha. Ndoenda kumaricho ndichimushandira zvese. Handikuona kutsvigwa wake uye uye. Uchatopfuura ipo pai. Aiwa zvakanaka mwanangu. Handikuona ini ndatokuona. Maswera sei baba? Maswera, wakwera. Ndaswera zvakanaka. Right, ndandauya panyaya yangu yei. Baba. Chii futi? Marika yemba ye. Baba ndiri kukupa izvozvi zvinhu asati. Iwe ndo paunonetsa. Saka kuti ugare back door kuti wanoda kuona nzeve. Chikangoita chete baba munondiona ne. Zvinhu zvako every day zvinongonzi hazvisati zvaita. Iwe zvasati iwe ndiri kugeza nechisaga ichi chenhingi chemaura. Ini kuti izvozvi baba ka ndakavhura bhero mutauni. Pasaidi nemarket apa ndakavhura bhero zvinhu zvikangoita. Wakavhura bhero? Unoti iwe wakatovhura bhero iwe? Ndakavhura bhero baba. Saka watone mabhero? Ndane mabhero. Aiwa hazvinoita. Apa hama dzako dzauya kapo. Ndaona kuti vana vari kuchema muno. Handiti every day vana vari kuvata vachindiitira noise kwangu. Handiti iko zvino iwe panoti uye utaura kuti pane vaenzi vauya. Munhu unotaura pane hanzi. Ndichauya baba, ndandichauya. Aiwa but iwe unoziva kuti ndiri bhachura panapa handiti ka? Ndinoziva baba. But ngatiite zvinhu. Ndivanani vakauya? Ihanzvadzi. Hanzvadzi yako iyo. Hanzvadzi nevana vake. Saka munogara mese nazvo. Ine mukadzi? Ine mukadzi. Waine mudzimai wacho? But paunodzoka ndamuona achibuda. Paanodzoka munzi ngauye andione. Aiwa anouya achipona. Kuda kubhembwa kuseri nevahama. Handiti ka? Pamusha pano ngapatore sehama. Vahama dzangu ngadziye dzibhembe pamusha apa handiti ka? Saka ndiri kudzoka. Aiwa baba alright. It's okay. It's okay mfana. Mfana unonyanzodzi yako uyu tione. Alright. It's okay mfana. Icho. Urikuona kuti chii? Ndakaona kuti apa apa kapa. Profit idiki apa. Haidika na mapeji angu haasi kutenga. Kunotambira ka. Kunotambira ndakuigira zvinhu. Munekwe imomo. Trade yakutochinja. Inga maita basa nei? I different styles. Aiwa mandigonera vakomana. Yu different. Yu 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 yu. Ini, ini mukadidi. Ndozvanda kuita izvi. Dzakasiyana siyana dzimwe dzese idzi. Ukadziwaridza waridza. Aiwa ndatoona staff iri right kwete mavheji aiwa anga andidonhedza zveshuwa. Zvimaona manje. Takutochinja table. Aiwa aiwa ma. Tiite zvefast dzitoenda pamusika. Hai, ndimandigonera zveshuwa. Ma $5. Alright, ma $5. 5 5 5 5 5. Bhutsu dzakanaka idzi. Ungati kudii papa? Aiwa, mandigonera. Sikana. Ha, mandigonera. Aya. Zvino inini handichagari. Makuenda? Regai ndirove pasi. Alright, mufambe bho. Handiti? Aiwa kanopisa kacho. Ii kaperfume kamaisa aka. Ii kanobva kaita kuti tikurumidze kudzoka. Alright. Zvakanaka. Tionana. Eh, handigonera wakomana. Zvichirwadza Mwari vashandura oda. Asi ndiri kurambwa nemakumbo ayo. Zvokuti unorambwa uchiriga mupinyu. Nhasi ndiri kurambwa nemakumbo ayo. Zvekuti munhu anondiitira upfambi inini musha munomu. Handiitika. Achiita upfambi hunozikanwa nenyika yese kuti unobva kujoza kunze kwenyika kwanditi ouya pano. Indina ambassador baba kushena nekushata braka chongo onzi vari kugara nemuzukuru aita upfambi. Handiti ndoonekwa sei kumapoliti bhiro inini chionekwa ini. Munhu achindiitira zvinhu zvese zvinyakanyaka zvakadai so. Hazvinetsi. Inini zvandakuita ndorangomusotera saizi. Achingonanga kwamai Precious ikoko. Vochinogara vachidanana vari ikoko. Ndava iko zvino zuro ndizuro. Akauya nanhingi panapa. Handiti naRudo. Wakutiti hee sekuru ndakaurora Rudo. Nhasi wakunogarawo. Apa iko ndakatora grocery handiti. Akanokanda kwezina maroja mumba mangu akutotadza kuziva kuti zvinhu zvangu zviri kufamba sei. Chiremba handisi kuziva kuti ndaita sei. Hazvinetsi. Ini zvandangoita ndizvozvo. Saka zvatakuchiita izvi unoona plan. Unoona plan. Ndava inda kukiya door rangu. Ndonanga iwo kuna mai Precious wacho ivavo vanomuti uya kuno. Handiti izvona ndiri kurara nezhara mumba umu. Maroja haasi kubhadhara. Hakuna mari. Panokuti achiti sekuru wani mari yandakabva nayo kuJozi. Aiwa hainetsi. Ini chandangoita ndongomusotera saizi. Zvinhu zvake zvanongwana zvakadaro. Aiwa hapana kana pressure pano. Maroja ese munomu hakusina munhu achashandisa dhoi. Ndakurikiya. Kutoziva kuti dhoi rakiwa iri. Hapasina anopinda. Munhu wese ngapinde kuseri dhoo pano. Sekuru vari kuwacha. Sekuru vari kuwacha. Ko vangawacha hembe dzakachena. Ko sekuru. Sekuru. Sekuru ari kupika. Ndokunonzi kupenga kwasekuru. Ko hembe dzinongokandwa panze dzangu dzega dzega. Zvikureva kuti chii? Ndovakakiya. Izvi zvakutota. Ndinoti ndodima. Saka hamba chimba chako. Kira panze pa ndiri kutenga chikafu pana. Imi mai imi mukureva kuti imi makangwara handiti? Makangwara here imimi? Hamuna kungwara here imi? Ndaita seiko? Muri izvozvo kumba kundiri kuvata nezhara inini mari yangu yemuzukuru wangu ichiperera pana handiti? Handina kana basa naye muzukuru wako. Hamuna kana basa naye asi ari kukuhodhera inhingi maputa. Kana akatohodha handina kana basa naye muzukuru. Hamuna kana basa naye chii? Hamuna kana basa naye chii? Muchandijairira mai imi. Kujairira chii? Handani. Ndozvitora zvese zvimuriwo izvi kamai navo. Chiapi bva apa siya zvinhu zvangu apa. Mai mukada kundiitira zvedzuka. Ndokurova ibva apa zvinhu zvangu apa tibvira. Mondiita sei? Ndorova iwewe. Handina kana basa naye akuya yega pano. Mukwane mai. Mai maziwa. Mukwane. Sandanza murume musandinyemwerera ndinyemwerera nevana vemusika. Ndokudikwa iwewe. Ndinyemwerera nevana vemusika ini. Ndokudikwa iwewe. Musada kundijairira. Musika utori nani kutosvita zvangu makandona ndichisvita zvinhu zvangu ini. Itai zvinhu zvenyu mega kwete kutora mari yemuzukuru wangu. Hamuna unomujaira ndo. Iwe. Apa munhu anopfeka bhutsu dzakasiyana. Bhutsu dzakasiyana kuti. Asi bhutsu dzandakapiwa nezimaseti. Zimaseti yekuita sei? Muite semunhu mukuru imi. Sandijairira. Bvira pai. Makandona ndichisvita zvinhu zvangu ini handakana basa naye. Munyari basa rekuita chipambi nepamusika. Chipambi chekuita sei? Asi chipambi chekuita tengesera ini. Muchitengesera muzukuru wangu. Ah, ari kuyaka ega. Muzigume nhasi. Muzigume nhasi izvozvo ndapapedza nemi. Basa nemuzukuru muudze. Hamuna basa neari achikupai mari yekuhodha. Zvine basa. Sandijairira mai. Ndazviundura zvimagirazi handinyemwerera nemi. Ah, ndinyemwerera nemi mazvo. Handinyemwerera nemi mazvo. Muzvibate. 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 Mai musandijairira. Ibvai pamusika Pamusika pai. Pamusika pai. Pamusika pai. Pangu panapa. Pamusika womuzukuru wangu. Musika womuzukuru wangu. Musika womuzukuru wangu. Makamboona muzukuru wenyu ari panapa. Asi munondiuraya mazuva mukandiuraya muchandibhadhara mukandiuraya muchandibhadhara maini ndamate vanhu veraini vanhu veraini vanhu vandaurawa vanhu veraini vanhu veraini manyai vanhu ndauraya pamusika ndokuuraya mai ndokuuraya mai mutende mai Yes, kan. Zviri sei? Uri sei mai P? Ah, ndatouya kan. Ndine mari yangu yaiya. Handina kana mari kana izvozvi ndatovhara musika uku. Sekuru wako waya wachindiwavira kumusika uku ndatovhara musika izvezvi. Ah, imi musatambe imi. Ndakakupai 300 musi wekutanga negrocery. Ndikakupai futi bhutsu motaura kuti ko maitengesa wani. Muri kutaura kuti hamuna kana senti. Handina kana nhasi ndopenge shota.